Inyaya yakunetsa ya dreaded. Dreaded. Hakunetsa mwana. But inzwaika. I wasn't fonera. Monda adatu yazomdosera. Mugorere jongwe. Nada umujobora. Ndoba ndamudosera. But I wasn't fonera ka no. Pachokwadi mbinga tukutaura pa ndi mambo ndini. Hanzi mbinga ndi mambo ndini. Ndakati because ini ndamujobora igore rechi reukwiri no ndamudosera ndiri jongo. But ndazomkorera ndakati inzwa dai strive masiwa ka. Ari kutaura mbinga kuti wadinga kana kuti wakat anditi auchazi mbinga. Zvinonzwisisika. But iwo unakana send ma video ako kande ma $2 asi ana japreza norwa video rema 30,000 US video uyo ma video ake ma $2 ma $10 ana kana mari hembe dzanenge apfeka dzedza sonwa na JT uko mukomano wekuti ari kutsvaga saka iye manje kuzonoti una vanhu ane mari makasheka hamchazi mbinga mari yacho haizivi ndo panozonipo confusion dai aiziya mari tanzvisa vanotanzi makakika kudhara maana chake norisi mangoshumba yepamachise ana mera shumba ari kutonga havasaizwe unonyura unonzi jobo saka ndakuenda pandada ngovhunza question wani kundinetsa unonzi ukadongorera munhu achigeza unoita show here kubuda chibundude paziswa wadongora mna chigeza but se uchiti ukaona poneyo hambude moni chimuzasi chinongona Daddy dreaded.